ya pari kupisa ende pachamhanywa. I think ndamboona profesi yamagaya mani achitaura kuti goreri pachamhanywa zvisingaiti. Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Kana pana ane problem neni ngagara nditengera ndimufonere because hata akungotaura katochingochiti mwachu nezvinhu zviri kuitika. Mastreets ari kupisa. Iko zvinezvi Donald Trump vakabata president wekuvenezuela vakaita kumubata kuti dzvi kuti zvekuti hana iri kurovera mumaoko kune vamwe vari kurivhi kuzimbabwe. But I will prove you something zviri kutaurwa nemazimbabweans vamwe vagara vekuti vanenge vakangwarisa vane kutaurisa karipo. But the United States President Donald Trump deployed special forces to capture Venezuelan President Nicolas Maduro and his wife Celia Flores during a large-scale military strike on Caracas. Ndobva vangonzi the operation reportedly carried out by the US military allied Delta Force in conjunction with law enforcement took place in the early hours of Saturday morning. Maduro and Flores were reportedly taken from their residence described by Trump as fortress as US strikes targeted military bases and infrastructure in the capital, causing widespread power outrage. Maduro and his wife are being transported to New York City via a US Navy vessel. Saka vatota kumuti imagine kuti Trump futi Trump bedroom make baba obva nomuti padeni facha. But this is not the reason why I'm here. Tinoti titaura nyaya iri muma streets so that imimi munozondoonesawo kuti muri kuiona because now kuZimbabwe vatotanga kupanika. KuZimbabwe kwagara kwanga kune nyaya yanga yakutenderera pachinzi ayo ana America vasina dhiri vakungozvitira zvekunyika kwavo ende unozoti nyika dzimwe dzese dzakaita sana Zimbabwe unombonyinzi Zimbabwe ine ushamwari neChina kasaka mukada ngobata munhikirikini wake akuzvidya rinopisa China inenge yakupopota ine ukama neRussia ikada ngobata nhikirikini Russia inenge yakupopota vese ana Russia nani vese vana Iran vari kungopopota. But it doesn't make sense. Nana Brazil vari kungokondema we condemn that. I don't know the way they operate honestly because we condemn that vazvavarana. In 2024 ndo pakapinda uyu Maduro vaunzi ndiye awina election kuVenezuela. It's a topic for another day. Gati mutaura zvauyu wa 2023 akadeclare na chigumbo. Handiwa muruda kunzwa. Right, paita imwe iri kubudiswa nekuna Never Masquera say this comrade ameno tananga chibuda nepapi apa but cables network whatever. Zvananga chingobuda chingotaura vari kuti this is what needs to be done to Emerson Mnangagwa and his ZANU-PF criminals with on outrightly complicit military that he has no single sophisticated weapon. Zimbabwe would be free in under 5 hours. Sadly, he is a full puppet of the same rules-based order that he has removed Maduro. But let me prove you something. Kuti the panic yatotanga ku Zimbabwe right now. Permanent Secretary of Information Nick Mangwana ari kuti yaitwa I see capturing. It's kidnapping. And it's kidnapping, not capturing. That's Permanent Secretary of Government. ZANU-PF government, but he works for the government honestly. But Zimbabwe, you can't work for their government usiri munhu weZANU. So zvese ndiyo mainzwa ndo nyaya dzacho dziri pababa. But now manje vanhu vakutotanga kuita reactions pane nyaya yacho because arunziko yoniki uri kuvhunduka kungavhunduka chatikwatara ndongoneka turi kwa kanyaya dzavo dzokunzi vazoita chichi it's not capturing it's not capturing it's kidnapping. Batwa nge wish za baba kuita kunzi kubatwa bapiro. Ukanyotarisa maroyerwa anoitwa vanhu vanenge vatanga maopposition party kuZimbabwe vanenge vachinzi muri kushanda nenyika idzo dzidzi ana doni muri kubata nyaya dzacho pakazongodzoka namukoma Doni mupower zvakambva zvangononingirikana. But now vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana pane post iri kutaurwa naNick Mangwane. Handisodonyawo pedza nguva sorry zvenyu because nyaya idzi dzinotyisa unyanzotaura matauriro unokuda kudziita saka unoda kutsvaga kutaura zviri bit safe because ipa mune muripa muchiombera maoko kuti rolla Mangwana ndio unenge wakurohwa memangoti sorry. Anyways, jokes aside, there's this guy ari kuti ED
is next holding us hostage. Iye nezvigananda zvake looting our beautiful nation down. Under him, corruption has become so normal. Economy is bleeding, but they don't care. Ndivo vega vari kudya while the masses are suffering in dire poverty. Only one bullet can save us. This information iri kuna Niki Mangwana ndiko iri kubuda lako. I don't know, maybe Niki zvotora munikiri kuma competition ya Niki vanenge vanhu vake Niki wacho anotanganenga cho backfire government ka ari peyo ne secretary weDingina shida kana kuda kunzwa vanhu kuti vari kuti kudii, but zvimwe zvinhu zvinomutaurwa ipapo honestly speaking you wonder kuti iwe vanhu vavesa vava bohera vanhu vesa vari kutaura zvinhu zvisezvo. Now umwe kuti unfortunately our prayers as Zimbabweans have been answered in Venezuela. Takabata Mnangagwa yanzi takatibata Mnangagwa maakubata Maduro taibipikoyo right. Umwe kuti afraid the seals will come knocking in Harare. Dictators must fall. Donald Trump, this Niki Mangwana dares you to invade Zimbabwe. He says the US Army would have met its match. Abatotegwa. Zimbabwe has played for and Zimbabweans are now ungovernable, honestly, because anyway, right. Niki Mangwana ari kuoneswa chimwe chinhu after apanika nemaZimbabweans panapa vari kunzi your government allowed them to build such an embassy. Be on high alert. How do you let your enemy build a mansion in your backyard? They will claim they own this tent. Ndo iripo. So Niki kuvhunduka kwese kwaari kuita manje zvakazodai so manje zvika mawana aripo ndeyekuti vari kungonzi imimi vacho futi chinongomuka chakatangidza and you are next. This is the situation iri kutenderera iri kupiseko zvinezvi. So I don't know now pari kuprofitwa nemaprofits apachinzi 2020 ningiri igore rekusungwa, and you know a lot of people were saying kuti kana politics dzakamboitika kumashure kweso mana 2026 basi kukroseka. I didn't say that because honestly ndoziva kuti munozanga kubvunza kuti you know those guys ngotanga kusangana nevado tokubvunza saka what is about to happen taura what is about to happen and I'm not ready for that. I'm not willing in fact to do what is about to happen according to the prophets, the Zimbabwean prophets. If you guys are looking for the information, I know the team intelligence nechinchi, you want to know what is about to happen, go and ask the Zimbabwean prophets. They are the ones who are prophesying about the upcoming events that will take place in Zimbabwe. Not me myself, I don't know anything honestly, but vakomana vabatemo wabvunze chaizvo tangira kwa muruda makada tangira kwa magaya munogona kunzwa nyaya yacho information izere. It's like magaya makatombomurwa mangunyu wake kudhara pa akatombotorwa paya unongozwa kuti kakunobatana kakaita kuti makuzoti he is a man of God, he can't even hate a fly, you know, something like he can't hate a fly. Adzoka manje akuti kuchamanyiwa and komanda ndopane pakunzika touch not by anointed one. Muchawanzwa nokuyadha manje zvavakutaura mazvitirechi. So even Passion Java kamkomana kaya kari kumona to rasta kaya avakomana vakazongozvisiya zvechipastor zvakazongoti we are hustlers vakangobuilda maorganizations avo. Ndo vamwe vanhu vari kuprobisa kuti 2026 kuchamhanyiwa. Chamisa, Nelson Chamisa, advocate Nelson Chamisa vakagara kutaura 2026 chapkati kuri kuya chapkati. So it's something chekuti kana maakupanika munopanika muchiziva, but right now jokes aside nyaya hombe iri kunyanya kupisa ndeyekuti vanhu vakutoona kuti saka mutoti America ichiri kuzviita zvinhu ichiri nawo mapowers like zvakaita naSaddam nanandongosvika ichingokunyukura uri pakati penhingirikini, because izvozvo Africa iri worried about Traore honestly. Traore chete ndiwo vari kutombotyira kuti man manje Traore is he in good books with these guys because they can do anything honestly. Not vamwe vesava inogona wanzi chingonotanga kungopinda yakunyurura vanhu mukazongonzwa kuningirisa saka vanonzi vanogona kungosvika paHarare mukada kuita zvekutamba nawo.
saka you are not safe. Vanhu veZANU-PF vaya vanenge vachita dzungu vachidididi. I'll come back. Ndichataura pane dzimwe nyaya dziri kuti ndazviona kuti maita kakukanganwa, especially paZimbabwean politics zvadzinoda mhuri yeZimbabweans. Why zoda tigara tichiziva kuti kumashure nhinga akadai so that panoitika next move, especially pataakuda kuenda apa muchashamisika. Ndichata ndichidzosa nyaya dzizhinji dzakaitika kumashure so that toita tichionesana. Ndingoda ndichivhomora one kuti nhinga akambodai so nhinga akadai, so that pane zvaakuitika apa pamunozotanga kuona vanhu vaya vakuita show up vakutanga kubudikira, munenge muchitoziva kudhara kuti nhinga akamboita chakatenda tinokanganwa. That's why pachinzi the media will never forget. Isusu hatichakanganwa, we will remind you kuti nhinga akambotaura zvaka, nhinga akambodai so, nhinga akambovhura dzakadai so that whilst they are in panic mode, vari kukwata kudai so, vakaita kupeta muswe yavo vakadai, munenge muchitoziva kuti nhinga akambodai. Hakuna nyaya inoitika ichirova, hakuna vanhu vanonzi vakaurayiwa vacharova, never ever. Hatina mutemo wakapusa kudaro, tichagara tichionesana zvinhu zvinenge zvinoitika. But now they are in panic mode. That's why ndati Mnangagwa's regime in panic mode right now. Pavanzwa kuti zvaitika kuni kuVenezuela, mazimba vakutanga kuchovhera Trump kuti aunowo zvonogona kungotitira here. This is the current situation in Zimbabwe right now.